Good morning, ladies and gentlemen. I am Jah Wit Rider, aka Kuda. Wanachokwa makolo. This is Sunday morning ndina elder Chimimba. Ndingotaura zedu zimamanza ngopfura. Ngamukoma bana ngoti rege ndingoti turumbu taura. Aya ngoma ngati mbunza ati kwangurise ku Rehab ndikati since nachimbotsongwa ngune ma drugs. Ndazongenda ku Rehab kuti yangobatsirwa sema ghetto youth. I don't know in time. Saka right now ndadzokera music career futhi. I'm now pursuing my dream. Ku Rehab mamaendeswa. Rehab ndakaendeswa ku Mfakosi Rehab Center. Waziri college ro. Naziri college. Awari ku remand ro. Ndambobva na remand. Kuti se ku remand kugarike. Kunenge kudogarire. Mune muchidye chiko. Ndakanzoti hanzi vanodya sadza nekabeji kana kuti beans. Wakanzwa? Aunozona zviitika? Ndozona zviitika, ndaita zvekunzwa. Une makore mangani mama? Ndine 19 years. Apa hanzi unogona sei? Isisikirei. Ngona yi? Chikoro? Ngozi? Ndandafunga kuti mutaura kuimba. Ukada kuimba kwasi? Ndaiva mumutaura kuimba ndikati yake kuimba ndogona. Chimbotirera ka sample. Ka sample. Jah Wit Rider, Joker, Good. Azovangoti achasvika kupiko, achaita zvipiko, seachita sembuko, ndatoona zambuko, kupopura Mwari variko, kana vakavhura to, ona ka video, saka ndichangomerera nguva zvichandifambira, ndiri kuchema misodzi ndichiyerera, handimbozvidanza pana wekurambira joka, saka ndichangomerera nguva zvichandifambira, ndiri kuchema misodzi ndichiyerera, handimbozvidanza pana wekurambira joka, ndikati inini handisi yuti no diri dangaga, a bright light I hit me, climb up the ladder, I prove it me, road them top of the radar, the talk about all red and touring goda, Tilo Pena Subtives and Innova to Sora, no time for comedy, me show demora, fresh milk in a makeup of Achimwa Crimora, Jirovas, the freestyle Zangundi Pacona Ipa, Papa number 1, Mamuda Zimafani, Ipapo Zangundo, Bandati freestyle Tikani, Sakavodi, Woody Iwaya Torima, 1 in the 1 in a million, Joker, my 1 got things where Papa no Bandati slow, the freestyle church on the Bandachinja Melo, no Bandatanga Quisa, Vespalolo, Sindogona Gweja noise, Ipapo Pane boys, it ends up putting Goma no Bandapa advice, in the Kutinda Capasa in Dakata revise, Sakawazi Kutingomandi, very wise, Papa Jah Wit Rider, Joker. And the Rambi. No Rambira. Madrugs akaokanganisa ndiri mane. Anaokanganisa. Kukura kunowanika kanakomana zhinji zvinoita. Ifezi inopurika nayo. Saka ukangoita mistake ukapinda mumavhiri ukazobatsirwawo zuzu ndo mari yabo kana uzokwanisa kuzosiya unenge waitolata. Wakasiya zvekudaro here kana kuti ipapo moyo wakatobvarwa nazvo? Aiwa apa ndiri soba zvangu. Ndane 3 months ndiri soba ngoma. Wakaenda college zvanga zviri zvarini? Wakanogara how many months of college? I stayed there for a month. Unozati zvamuri kuita mukutambudza vabereki. Hauna kuendeswa nekusungwa nemapurisa? Wakaendeswa nemubereki? Ndasina kusungwa or anything. Padheni zvangonzika mukomana state yaari ka tikada kumitisa kana course kana kuti tikada kuita zvimwe zvinhu kuti tironge pamba aziya kana kuti iko kustudio kwacho maziya anongoti munharaunda kushanda nevanhu aziya mukomana madhakura anenge akaita kwanise kuzonyatsopindirana. Waidhakwa sei? Maziya waidhakwa sei? Ndounoziva kuti waidhakwa sei? Ndaidhakwa mboko. Ndaipurira. Zvakatoendwa? Ndaitoita kudarikira. Takusetukira cheo. Pazuva wairo mari? Due to my financial situation, ndezongoropa. Ndesarwa daily zvangu. Wairo ware mari upindura mvunzo nangana nemvunzo meni? 20 years. Waiwana upi 20 years? Ndetsaka. Waiba? Ndetsaka. Waiwana kupi 20 years yacho? Ndiri artist. Artist kwangu sina kwangu ne COVID.
kwanguri COVID ka but during COVID ka ma-sponsors aita take off us saka vaiti during the COVID ka vaiti potuma incentives kuti pachatanga basa fanhwa ka mugare muri safe ndwa mwanangu ndamutora baba vako ndo ebram kunyeba kwakuita kwako iwewe pesi yako kutokuziya kuti katomboita yese yauri kuita inenge irapidi kudaidai kana kuna kurwa nesini kana kutarwa nesini automboita chiro warwa nezvinhu pako ngoma ndasoba mazuva ano uri kubva kupika ava ndiri kubva kumusika kune zvake chikumusika bhizinesi rako musika nderei kuseni uno business umusika ndanotsvaga zvinhu zvekuita kumusika chii changa utsvaga zvekuita kumusika ndanotenga hembe ngomo mari yacho ngono ndikashaye mari apa wanga unoiwana sei mari yacho ndo zvandoda kuziya haushandi hauite sei wanga waiwana kupi uri mbavha manje mngati ndiri mbavha manje ngoma haata kudzima kamera akangoba haata kutodzima kamera unenge wakubaka zvinhu zvepadheni tutaura zvekuimba panapa entertainment panapa ngatodzime kamera ngatodzime kudzimirei hai nachatototaura ndavane kuti zvimba saka ndakuzvimbisa manzvimbisa ndakutaurira chokwadi aiwa hachisi chokwadi kuzvimba zvakaserera wasererere manje iwo hapana zuva rekuti baba wako kana kuti amai vako pamba vakataura kuti tiri kushaya zvinhu because of iwo havana musi wakambobuditsa muromo iwoyo ever since ko kana wakatandara nechamwari dzako hapana pawakamoti vachaje shamwari zvinombowanikwa pano nako ambirana nemafoni chichichi takaenda dzimwe nguva unoona pane pamwe pautinozongotoka uya ari kutsvaga ini ndiri kutsvagawo maziya ndikasatodaro nhasi ndorara nenzara boroera moyo kudombo but haungazotsvagira kamuperi memumwe wako wakutambira mupira muperi dheni kwangu hamuna kupedza tundu wangu here ndikazomurera kumadziro aiwa hapana munhu mukuru uya tingotaura inyaya musukanoka padheni pangu ukatiza uri kunyepa uchisakatodza aiwa andi mama akubhema mese taura chokwadi mama akubhema mese mvana wangu kati uda hausi kutyiswa inonetsa kuti tipindure ngoma madhino inonetsa kutita tize aiwa haisi police case hatisi tingotaura tuda kutokugadzirisa iye anenge ane matauriro anenge akaita kumba kwawo mazive kuti ndikazotaura mastatement mdara anotaura pano kamanje mdara anotaura zvakaitika pano inini chandoda kuti uite kuti usiyane nezvinhu zvauri kuova izvi mwana musi ukatonoka usingazivi kuti ndabva kumusha ukabva kutiza alright mdara chimbosiyana nenyaya yenyu taura saka mazuva ano kuimbira mazuva ano mazuva ano ndiri kubet company kustill rise tongoti mastudio angori surrounding mumbare mazhinji nongoitawo visit here and there but indokumbirawo kuti unorohwa wawa ndini alright ndokumbira kuti uregedze mutoriro mutonwa wawa wacho umbotraya wawa tinzoti unonake kana super kuti monitestesani monzoti unonake unosiyana siyana kana uchida unotapira kunana strawberry lips kunana focus bosi ukaona mutoriro une 19 years pfungwa dzako hazati zadevelopa unoona chichapedza chakuitika mbanangu kana pfungwa dzako zisati zadevelopa ka wasiyana nachimimba munhu akakura kudhara iwe unokwanisa kupenga wakapenga hazvina rivhesi pedza takuvharisa waenda kufenzi takubatirana tadaidzwa nemaperensi ako kunzi mwana andinetsa padhini hausatomboudaidzirwa vamwe vanhu kunzi mwana ari kundinetsapa nambodedziwa saka unofwa zviri bhoire kuti maperensi ako akukutadza
maparents angu anambontadza mudara. kuzokuita hendovha manje kuriepuka nekutoona kuti vanga vatokundikanani kuti uende kurimandi. Andada kurimandi ndakaenda kurehab. Aiwa ndikurimandi kwacho. ikoko kuti uzokuendesa ikoko hapana mwana amubereki anotoda kuti mwana wakaenda ikoko uzokuendesa ikoko wanga watoona kuti vabereki vanotoda toti vana toende kurehab. Because iyo padhena anenge atozvitadza tota control munhu. unoda tikutaura Haufanira kutombosvika. Wanenge kuwana professional help anenge akuwana zvezasiyana nepamba. Acha. Saka macenters etoti totomakurudzira marehab centers. Pane mamwe anoti $100 per month depending nestate iri kudhakwa nemunhu wacho. Baba wako vanenge vachitambira mari. Kozoita mamwe $600 per month. Alright, iwo uda kuti baba wako anobhadhara $100 a month. Vanenge vachitambira mari pamwedzi. kwanga uriwo kwaibhadhara mari Kana baba wangu adoda second chance. Acha. Kutora ito akarasika acha. Chitangidzisa pacho acha. Avangamborwadzi unobudisa $100 kuti ndiende kurehab. Inini ndikukupa second chance. Da kuti usiyane nezvauri kuita izvo. Next time pandikukuona wakadhakirwa kwakaita kuseni kunoka. Da kukumamisa. Wakandidzorera ndobva ndakuuraya. Da kukumamisa rafu. ende inini ndini kamera yako Wadamborowa nemunhu mukuru. Wakadzorera munhu mukuru unorowa neningi nepovu. anenge amudzorera sei Unogona kunditi ndapera chichi unogona kundidzorera ndira. But ndambokurowa magwati. Ania. Eh. Bongo. Satovharise dune freestyle. Alright. Jah Wit Rider. Joker. Saka chinzwa ka. Ipapa tatoshuta video na Mad Minox ndabva ndati mangoma ndakutorova maweeks. Ipapo zvangu ndanga ndichidhonza maropes saka vaudze kuti ngoma ndoti non-stop. Ipapo zvangu ndotonganza geto youth vaudze kuti ngoma kutonaka semasits. Ipapo zvangu ndototsika siti ichinzwa pakutoda pani mabhiti ndikati ndine mkonyo mageto youth tikasvika panzvimbo ndati ndine mkonyo mageto youth tine nharo chinza tinoita mukonyo pinda pakaoma chaipo tobva tatosvika tobva taratidza chipo kana kutoshanda zvese nechido mageto youth tongoita zviripo ndati tine nharo mageto youth kana tasvika panzvimbo ndati tine nharo tongoita iripo joka Haurambi. Unoziva kuti music yakuimba ke iwe unofunga kuti munhu mukuru akaita fanike mudhara wako Bernard anozviteerera handii nezvemadrugs izvi mavharira nawo magostu zvinobuda here mfanamo zvibude mudara unofanira kuita music yekuti parent yako inoteerera kuti mwana wangu aridzwawo paredhiyo hazviridzike paredhiyo izvi mukonyo utaura kuti une mukonyo ndeupi thanks yako mfanamo sharp